Manxwe, let's go in. Yebo asingeneni ku hot topic yethu yanamhlanje. Hi KVG, please hide my ID. I am a lady aged 32 years and need your help. In 2022, I caught my husband cheating with a work colleague. They had been dating for close to 2 years and had miscarried a child. When I saw this message, handina kuda kutaura zvizhinji, I packed my bag and took our son and went home. Ndiri ikoko ndakarwara and later discovered that I was pregnant with triplets. My mother encouraged me to go back home and fix things nemurume. She even asked my husband's sister to sit with us and try to mend our marriage. He promised kusiyana ne this girl, but it was all lies. They continued dating. Chaisa Ziva was I knew his password and would access his phone akarar. I started having complications with my pregnancy and was labeled high risk because BP yangu yanga yakakwira. I moved out and went kwa mama. I was blessed with 2 girls. My son did not make it. When I moved back home, I realized that he was deeply in love with this woman. Kohanti I would go through his phone and going by the messages vaitolanana zvekudaro. After losing my son, I didn't care much to fight him, so I started talking to an old friend. We almost dated back in the day. Mukutaura imomo, we started seeing each other more kutosvika pakudanana. It's almost a year now, and he's pushing kuti ndisiye this marriage and start a life together. He has 1 child, vakasiyana nemudzimai, and wants more children. My issue is, I'm now pregnant 2 months, and I want to believe it's my boyfriend's child. I'm not 100% sure. I told my boyfriend that I'm pregnant, and he's happy that we are having a baby. He insists that I move out with the kids. He will rent a place for us, waiting for the official gupuro so that we can start a life together. My only fear is baba vemwana could be either one of them. So I told my husband kuti andichada marriage. Akanditi, chicha chinja, tangati chirarama wanu, chingoziva nezve girlfriend yangu. He insists on us raising children together, saying they are still young. I try to facilitate meetings with his family, but none of them are willing to address this issue. I don't want kuti mimba isvike pakuoneka ndiri pamba apa. But murume wangu arikuita maramba kurambwa. I have relations to maintain. Kungotiza akuite. Plus, vakazonzwa kuti ndine pamuviri pemumwe murume ndisina gupuro zvinonyadzisa. I need your advice. Iyo iho topic yetu yanamhlanje. Maita basa Manxwe. Yeah, vakambotaura vakati nyadzi dzinokunda rufu. Muchatibatsira ndimi dare redu 0772162651. How do you react to our hot topic for today? Yeah. Ticha Vura Nare Vedare. Let's find out who's here. Hi, Star FM. Oh? Hi, Maswera. Maswera. Yeah. Muno you wanna say now yedianas? Very complicated. Kama ini nikangwa kakafambika. Yeah. Kakafamba. Ko ivo baba mavaona weri ameno nyaya yacho kana moitonga kapinda ive dare nemoyo mubva mazara kwese. Ndatopinda nemoyo. Hande. Vanotenderwa isu tisana baba kubuda. Dzikisai gejo ipapo kana muchiti vanotenderwa nani? Kubvira nekubvira kamuBhaibheri. Bhaibheri rakati? Aiwa harina zvarakataura. Takutaura. Vakona kuseka. Ayo, nemiwo maseka baba wangu. Mukati mati kubvira muBhaibheri mukati tikati rakati mukati harina zvarakataura. No, haritaura izvozvo. Izvozvotaura kumberi uko kakunyu testamende kuti murume aita mukadzi mumwe. Because vanoziva kuti mwoyo udiki. Unoda varume. Because kune mwoyo wakasikwa yakasiyana pavarume. Sakapiwa mwoyo inobuda paunode vakadzi vakasiyana hobho. Nai dare rangu. Hamuna kuzviseka. Wanaoniseka izvo. Ndo yasikuda. Haikona kuseka.
ndovatina mandichemedza. Aiwa, alright. Muchandiregera. It's okay, katita, alright. Endirengi mberi. Alright. Mukadzi uyu ndiane problem. Chekutanga aisafana kudzokera boyfriend yake, varume vakagadzirwa design yekuti inogona kuaccommodata. Unozati kune chinhu chinogadzirika chine original plan, chogadzirwa chine plan yekuti unogona kuchimodify. Zvakaita semota dzinomodifyika. Malambogini anodhura mai 400,000 agona kumodify kaya. But Land Cruiser mai 80,000 unogona kumodify wesa snoke wodi wesa zvakati matable. Wesa mavhiri mahombe saka zvandikutaura ndezvekuti maini nava vakaita chifambi ngavasati bvunze isu vedare ngavachingodana neboyfriend yavo bhozi vakatokanganisa kudhara. Tinotenda dare redu. Dare ratonga 0772162651. Munoona hama wadiwa patinouya pano tichiungana sedare. These are real situations. Yeah. That require, real solutions from true. real people. True. And I like, kuti dare redu tinosangana tiri vanhu vakawanda vane muono wakasiyana. True. And what I was just trying to do, trying to push this conversation with this gentleman is already vapinda vachinolebla mudzimai. Ndizozo. Asi hot topic kwayabva tatoinzwa. Ndizozo. Saka pakutonga pavo ndaononge panenge pane kabias mbichana asi vazotongawo vakati sezvo wasarudza iwewe boyfriend dai wangoita life iyoyo. I think at the tail end tazoona yedu solution but kwekutanga ndaona kuti vanenge vanga vanyanyochenesa vanganyanyochenesa gender yavo ndizvozvo. But I also think pavanga vachitaura vachiti izvonzvo vechirume vakatenderwa, ndofunga kuti dai vakatenderwa ndiri dai zvaisarwadza madzimai, dai zvaisasvika pakuti mudzimai pamwe akusvika pakuda kunozviuraya kana kuti auda kubuda mumba make kana kuti dai zvaitenderwa zvaive zvinhu zviri mugwara chairo, taingoita zvakanaka chingoenda takadaro. But I don't necessarily think that's the case, and I think we should also focus on what happened, the background of the story for them to be in this place as well. Ndizvozvo. And also what I'm just picking up, I don't think kuti murume uyu ane rudo nemudzimai wake atoratidza iye kana akatoona ega mameseji akati ndiri kuona kuti vanhu ava vari murudo ende rudo ruri kupisa. Chandinotongomunzwira tsitsi ndechekuti saki munhu asisade munhu but ari kuramba akabatirira munhu. I think she highlighted kuti ari kuita maramba kurambwa where even hama chaidzo dzikadanwa kunzi ngatigarei pasi tifacilitate gupuro havasi kutoda vachisaida nehama yavo, but they can see kuti marriage yaputsika. So I think that's the sad part. Ndisingazive kuti ipapo panofambiswa sei where you'll find that you're facing resistance from your partner who no longer loves you and is very clear. Munhu anokuudza saki kuti no but tanchingogara wani uchizviziva kuti ndine girlfriend chachinja chii. So ukaona asvika palevel yekuti anormalize situation akutokuexpecta kuti ingozvitambira oenda kuhama dzemurume vototadza kana kukupawo nguva yekuti uvaudze kuti this is what I'm going through. Panenge paipa ipapo, so anotizira kupi. I think that's also something that would want to hear from Dare. Kuti kana padaro panoitwa sei. Kana chiramba gupro zvinoitwa sei, because hachada and it's clear kuti murume akatobuda marriage kudhara because ari kudanana neuyu and his focus has been on this lady to a point where even this woman decided, you know what, why am I suffering? Let me just reconnect with someone who I can connect with. So here's a message on the WhatsApp platform. The foundation of this newfound relationship is faulty and it will end in tears. You don't solve a wrong with a wrong. What if your hubby is the father of the child you're carrying? My advice is find God. All this is vanity. You should have ended one and started another separately. I agree. Maswera say. Yes, Saki. Hi, zviri sei? I'm good. Alright, ndoda kubatsira teta. Kumunhukadzi. Hazvizodaro hazvo kuti ungati uri mune imwe marriage wobva watanga kuona someone. Stay with me then. Mirai neni tifambe tese papo vedare.
for munhukadzi asi for munhui vanhurume ava vakasikwa vakadaro hatigoni kuzvichinja. Saka kuchengetedza chitemera chemunhukadzi, iwe ukatongoona kuti hazvisi kuita, gara wabuda mumereji mune zvakanaka, usina blame yaunozowana pamberi paMwari. Iwe wabuda uri clean. Why kuti munhu aita chiwi iwe unoda kutsiva nechiwi? Iwe chimuratidza kuti unofanira kuita zvakanaka. Wobuda nenzira yakanaka, and God will bless you. Anogona kutopinda marriage inozomunakidza. Apa akuenda aine nhumbu. What if akazoita DNA akaona muridzi wemwana ari baba vaasiya? Apa paakunetsa. But best move yaangatoite ngachibuda anogara, nekuti haasi akawana happiness achigara nababa. Nababa vaari kuda kusiya vabata nechikomba, nekuti kutoregerera kwacho kuchanetsa nekuda kuti she is now seeing someone. Saka next time hazviitwe kuti uri mumba woita chikomba. Buda wotozviitira life yako. Hapana